Chida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi, nichida kutenda zvakanyanyisa nekuda kwehama dziri kubatsirana namama pamwe chete nevana. Tiri kunoku kuNyakamiti kuManicaland province, Mamutare. Mamutare ndomatiri. Mama makadi zvenyu? Tiripedu makadiwa. Aiwa, tinofara. Yakadi mhuri? Aiwa, mhuri chinani. Anditi vanofara here vana komani vanasikana? Vana vese vari raiti zvavo. Aiwa, tinotenda. Kubva patakauya panapa kusvika pari nhasi, patakapedza kukuonai, upenyu hwakamira sei? Ndotenda Mwari, upenyu hwangu uri kuchinja. Kana pfungwa dzendandinadzo dzokuti ndandagumirwa neupenyu ndichifunga kuti dai ndasiya mhuri upenyu hwanga hwandoomera. Ndoda kutenda Mwari nekuti pfungwa iya handisina. Ndakundonamata ndachiti Mwari mwakazviita, mwakandirangarira zvendanga ndisikafungiri. Saka ndoda kutendai nerudo rwenyu rwamwakaita muupenyu hwangu nemhuri yangu. Handiti? Tinotenda. Aiwa, tinotenda. Vanawo vari kutiwo kudiwo. Kubva patakauyawo pano, pekutanga takauya tikakurukura navo musipo, pechipiri tikazokuonai. Vanawo vari kuti kudii? Vana vangu vari kutenda Mwari zvakanyanya, nevanhu vakatambanudza ruoko kutibatsira. Pega pega patinongobika chikafu chachirya chekutanga, ndovanoti mama ngatinamatei. Mwari vakatiwanira nyasha, taakuryawo chikafu chedu techiguta zvitanga tisingambofungiri. Vari kufara zvakanyanya, nyangwe kuna kutotambawo wanyatsa kuona kuti mwana haana kusuwa nekuda kwekuti mwana wagutawo chikafu. Zviro zvai zvakandoomera, asi izvozvi handisina kana pfungwa yakanyanya mukufunga. Ndoda kutenda Mwari naizvozvo nchitendazve vanhu vaMwari vanotibatsira kuti dai Mwari vechiwedzerapo pamunopungudza mechindigamuchidza, Mwari vawedzere zvakanyanya mukati medzimba menyu. Mwari vamukomborerei, varopafadze nyangwe basa remaoko, nyangwe zvese. Mwari varopafadze vese varotambanudza ruoko muupenyu hwangu nemhuri yangu. Tinotenda, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe tichida kuramba tichikutendai nekuti kuuya kwataita zvakare, pane hama dzatituma dziri kuramba dzichingotibata vachiti aiwa, endai munosvika munoona mama pamwe chete nevana. Zvakare pane vekereke inonzi iyo Christ Divine Worship Ministries inotungamirirwa naApostle Nhau iri kuHarare kuKambuzuma. Ndo vane mablankets avakati nechikafu vakati pachinhu chakanaka kudai ibasa raMwari, regai tinge tiri tinobatsirana nehama. Tichida kuramba tichingokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti ngatirambei tichibatsirana namama pamwe chete nemhuri. Mwari wamasimba ose achikuitirai zvakanaka. Mama, kuuya kwataita zvakare, tine kamwe kachipo zvakare katauya nako katoda kuti tinge tiri tinosvitsa kwamuri, kuitira kuti munge muri munoramba muchingobatsirana nevana. Handiti? Murambe muchibatsirana nevana. Ndine chipo chemari ichi chiri panapa chatiri kuda kuti munge muri munobatsirana nevana, zvine zvichidiwa pavana. Also mukakwanisa kuwana munhu anokwanisa kukugadzirirai room mumba munorara vakomana, kuitira kuti munge muri munovharwawo pari zvino zviri tembarari, kuitira kuti munge muri munorarikawo zvakanaka, vana vasaite zvinovapindira manheru. Inenge yasarawo mukawanawo kana 1 or 2 zvamunokwanisa kutengesa, tinenge tichizobatsirana tichibva ipapo, imimi muchibatsirikanawo zvakare. Aita vanhu vaMwari, Mwari amukomborerei, Mwari awedzere pamuri kupungura mechindigamuchidza, uye Mwari amuwedzere makore akanyanya panyika maita henyu. Mwari amuchengetei. Izvi zvava chishamiso muupenyu hwangu nemakore endakagara panzvimbo inei kusvika nanhasi. Ndoda kutenda Mwari aita kuti zuva ranhasi munge muri vanhu vaMwari. Ndarangarirwa naTenzi ndiri pasango pendakadai kugara, pendaa nemakore akanyanya ndiri pano, asi ndoda kutenda Mwari, nemwe makafemerwa naMwari. Ndinotendai, Mwari amukomborerei. Tinotenda Mwari, tinotenda Mwari. Isusu chatiri kunyanyoda kuti ramangwana revana ringe riri rinogadzikana, ringewo riri rinojeka, nekuti hakuna mwana anodhiserva kuti anga ari anokura upenyu hunorwadza. Vatiinawo mundangariro nemuminamato ndimi pamwe chete nevana. Mwari wamasimba ose akuitirai zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe tichida kutendai. Kune vese vanoda kuti tirambe tichibatsirana, tine vana vatinoda kuti vange vari vanoenda kuzvikoro. Tine vana vedu 8 vatiinawo panapa, vakomana 4 nevasikana 4.
vamwe kana mune hembe dzamunoti aiwa hembe toda kuti vana vangu vari vanopfeka, aiwa makasununguka kunge muri munotibata, tinotaurirana kuti tinge tinodzitora sei kuti zvisvike panapa vana vedu vange vari vane zvakakwana. Mablankets tamaona, asi nenhamba yevana vatiinawo haana kukwana. Vanokwanisa zvakare kuti tinge tinobatsirana nevana kuti vawanewo mablankets, chero tikati rake hapana chakadi, hapana chakaipa. Thank you very much muri yeZimbabwe. MaZimbabwenzi mune rudo. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka kwese kwese kwamuri. Mama, Mwari akuitire zvakanaka, akuropafadzei. Maita basa ana Mwari. Mwari amukomborerei. Tinotenda. Mwari amuwanire nyasha. Tinogamuchira. All right, mazvita from Uncle Saint neSaint TV crew. Aiwa, tichiti much love.